ruzhinji mudzimba kugarira mimba baba bashero ndakakutadzireko iyeni guyo uchiimba namatama akazvimba mavara mavara muganda iroriro pamukatira kagwamba varume vozvigwavo musango senjuru pesa asi musadaroba Asha dzoku dono gwana vamwe varume kubhawa mukabvamo bova seburu raiswa badhiza ndodzo mopedzera vere pana mai Sylvia akomana dai wanga uri murume chaiye wadii wangodzoseravo kubhawa kwavo bhogomo gwaikoko varume toterai kwamanaigwa kubhagadura mukadzi muromo woita rembe mangwana uchakisa pai iyi ndonguva vuya ndisina yokurwa pano nakisa pandokisa amana kukisa kona kamana paya wakanyatsovhara mboni uchinzi adedhi nakanwaka amana kukisa kona kabvunzai temba wokwamukiswa dai vakadzi vose vari vangu hangu ingadai vari vangu hangu ndichiita madiro hangu oti vamwe hamuzivi zvinonakazve handiti zvinonzi wawana mukadzi wawana chinhu chakanaka chinonaka sechakanaka Ndiani chaizvokatikana ukamubatsira mabasa ake pamba zvoreva ukazviswa wabvavo kubasa paya woti heyo zvechokoredhi yaunofarira chiponda moyo changu niyatsoiswa svanga zvako wakateramira seguru rabai watera maizi kana wapedza katotamba kadeya deya Amina Jackson Juma Majuju zvibhakera mudzimba hazvina kumbonaka vedu wee ini kana ndasuwa zvangu zvibhakera ndongotsvaga pane vari kuzvimwira doro ravo hangu ndodhebhura doro hangu ndotoziva kunotozovira nezvibhakera ndatoguta hangu zvekusimudzira chibhakera namuneti yangu bodo to nguva namadzimai edu varume inotodiwa havana kutiza zhara kumba kwavo gunere raito vako izvi zvekuti mugadagada waya gadagadagada waya vamwe varume zvindomundomu mugoona pamusangano zvikanzi varume simukai ndi munotodavo nokutanga kusimuka kubvisa tsvakirai kuno hazvirevi makamutenga ba munini asi kutongotenda vote zvarapa makandizvarira munamba ishwa chaiyo kwete gururumba kumufondodza sembongoro hoyo wachembere wakutoti augari nechembere asi musadaro abi yangu asi vomhepo dzikasangana dzozvara chamupupuri chinopfurunyura dzimba menyu vomukandwa maiguruunga mubude mashoko kwete zvimbambaira mozvideredza modzikama mopfava semvere dzekitsi machongwe maviri haagarisani pamutanda mumwe veduwe regaivo zvokutonga-tonga murume maiguru moregavo kutsamwiravo dzake hama kana dzashanya mukwirindindi nenharo dzisina nharo ndomviromviro dzokuzokwabugwa vutsanana kurongeka ndoshamhi nemunyu zvokwadi kudai ndopikana Nisbet wakawa mupopo embwa dzikarova nhetsegwa Love is lovely. Don't get it twisted. Love is the most beautiful thing. And the whole language that we can speak in a time of misunderstanding with those spouse. Remember the silence is of virtue and say no to domestic violence. Tim Koloso, we say no to domestic violence. Uduru, Suryu, Muto, Unama 00, General Fire Koloso, Baba Junior, Mukwasha Mrombo, Wezira Wezara Wezo Wezo, Makbakia, Mapropo, Mapanjamba, Komania Kumbinata, Tanzania, Tizitata, Franganga, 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 Frangesto, yes, I am.